vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages ruregerero vedare nekuti pane umwe mudiwa muteereri uyo akati brother Nash dai masiyana nezvemusic because it is so distracting. So tichati paya patinenge togadzira the next video tobva tazobvisa music yacho tichaidelita. Then pane chimwe chirongwa icho chatinotarisira kuti tichazokuunzirai kana muine zvinenge zvichikunetsai muri kudiaspora kwamungava muri just outside of Zimbabwe, munouya nenyaya dzenyu, then we will share here on our platform. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvainyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai, ndine makore 51 years ekuberekwa. Zvinhu izvi pazvakaitika mukoma, it was still a very long time ago, apo pandainge ndichiri ne15 years. Ndipo pandakaroorwa mushure mekunge ndamitisiwa mukoma ndiri under age kudaro, but makore acho iwawo zvainge zvisiko izvozvo zvekunzi mwana under age. As a matter of fact, vabereki vako vaiti kana vakaona kuti nhamo inenge yanyanyisa kupinda mumusha, ndo pavaizosarudza kuti vange vachizokuroodza. Saka inini ndakaroodzwawo mukoma ndiine 12 years, but amai vangu manje vaiti paya pandinenge ndauya kuzotorwa kuti ndinge ndichizoendeswa kumurume, amai vangu vaibva vazotanga kuchema. Asi vakazoti pavakaona kuti bhodhi yangu ndainge ndava kuita sekungewo mukadzi mukuru, ndo pavakazoti ngaachenda zvake. Ipapo pandainge ndava kuma 15 years mukoma ndakasvika paya ndokubva ndagara, but nekudawo kwekuti ndainge ndichiriwo mwana mudiki before I had matured, vamwene vangu vakabva vatanga kundishungurudza vachindivenga. Ukuwo murume aigara achingondirova almost on a daily basis. Ndaitoti ndige ndichirohwa nemurume because zvimwe zvaainge achida kuti ndige ndichiita ainge asingakwanisi kuona kuti ndainge ndiri mwana mudiki apa. At the same time mukoma, I was the wife number 6. Saka you can just imagine kuti panhu pakadaro apa uri mwana mudiki zvekare. Saka ndakachizotanga kufambidzanawo nevamwe bamunini mushure mekunge murume ava kutanga kundisema. I don't know kuti why akazongotanga kundisema zvimwe kuda. Pane umwewo ainge andigadzira because ipapo mukoma painge pachibatwa mishonga zvekuti kurarama dzainge dzitongoriwo nyasha dzaMwari, ndisinawo mishonga yandainge ndichibata. Saka aiwanzokuti anomboyawo kwangu omboendawo kune vamwe vana amai guru, but mukoma akazotora nguva refu asingadi kuuya kwandiri. Ipapo paakangoziva kuti ndainge ndabatira pamuviri. Mukoma Nash ndakazosvikawo pakutanga kunyanya kuwirirana nemunin'ina wake bamunini ava vakachizotanga kuuya manje because nabamunini ava tainge takangosiyana ne1 year. I was older than him with only 1 year. Ndokubva tachizotanga kufambidzana paya nabamunini. Saka nerimwe zuva mukoma Nash pane vamwewo avo Gulezi mukadzi wenumber 3 vakazozviona, vakaona bamunini vachipinda murumu mangu. Ndokubva vazouya vakabva vazoteerera, vakabva vanzwa kutoti zvainge zvichiitika murumu vainge vatori vanhu vainge vachitoita bonde. But I thank God kuti havana kuzokwanisa kuzoudza kana ani zvake ndisati ndavaisira mushonga wemakonzo. After that mukoma pandakavaisira mushonga wemakonzo ndipo pandakabva ndachizoisira zvekare nabamunini mushonga wemakonzo, ndokubva vachizofa. So ava Gulezi mukoma, nekuda kwekuti tainge tichiwirirana, ndakazobika munhuchu wangu ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonovapa mukoma. Ndainge ndatogara ndapakura zvangu, saka ndakavapa manhuchu ainge aine mushonga wemakonzo. Apa ndainge ndichiziva kuti kune kwavainge vachifanira kuti vange vachizoenda kune imwe village uko kwainge kwakaroorewa sisi vavo. Saka ndokwavakazoenda ikoko mukoma Nash, but vakati vari munzira mune kamwe kasango ndokubva vazongofa. Apa mukoma Nash vakazoitoita mazuva vasingaonekwe kuti vainge varipi because ipapo pavakatanga kunzwa kuti
there was something that was wrong, ndokubva vachizotsauka paya. Saka kunyange vanhu pavainge vachingodarika padhuze neapo pavainge vakafira vasati vatanga kunhuhwa, hakuna kana ainge achitombozviona kuti pane munhu akafa. Mushure mekunge vazoputika vava kunhuhwa manje, vanhu ndo pavakazozviona kuti pane mukadzi uyu akafira musango, then ndokubva tachizozivisiwa kuti ndo zvainge zvakaitika. Saka makore acho iwawo kana mabhinya ainge achinetsa mukoma Nashe. After that bamunini ndakangoramba ndichingodanana navo. The reason as to why bamunini ava ndakazovaisira mushonga wemakonzo, it is because murume manje ainge ava kutanga kundikara very rough. Ivowo saidi ravo vainge vava kundinzwira godo, vasingachade kuti ndinge ndichiwirirana nemurume wangu because iye ainge akambondisema. Saka vaiti kana vakandiona ndichibuda nemurume wangu, naivowo vaikwanisa kutevera kana kuti time taizoti kana tiri tega vobva vatanga kundipopotera vachiti apa munhu uyu nawo adzoka kwauri wava kutanga kuignowa inini. Saka ndaizoti ona ka munhu uyu anditi murume wangu, there is no way yekuti wewe unokwanisa kuzondiroora. Iye vakatsamwa zvisingaite mukoma. Ndikabva ndatoona kutoti munhu uyu kana ndikamuregerera anokwanisa kuzotondifumura ndikarambwa apa ndiine pamuviri. Mukoma Nashe ndisati ndazvara mwana wangu, my first born, ndakauraya Gulezi, uye zvekare ndikabva ndazoisira bamunini mushonga wemakonzo. Bamunini ava mukoma ndakavaisira mushonga wemakonzo musuwo wandakaoneka ndichiti ndainge ndichida kumbodzokera kuna amai. Pandakadzokera kuna amai, bamunini ava ndakasiya ndatovabikira chikafu icho chandaiziva kuti vainge vachazochitora the following day vachienda kumombe. Vakazoti vasvika kumombe kuya mukoma, ndokubva vachizonetsana noumwe mukomana uyo akazotombosungwa mushure mekunge bamunini ava vashayika, zvichinzi zvimwe kuda ndiye ainge avaisira poison kumombe ikoko. Nekuwirirana kwatainge tichiita nabamunini, hakuna kana akambofungidzira kuti ndini ndainge ndauraya. Kutaura kudai so mukoma, pamusha patori nemakuva maviri ende vanhu ava vakashayika mukoma ndini ndakazvikonzeresa kuti vange vachizofa. Zvipoko zvavo mukoma ndakatanga kuona chipoko chaGulezi, I think pandainge ndava kuma 26 or so, ndipo pandakaona chipoko chaGulezi. Ndainge ndatobuda zvangu ndiri mugomo ndichitsvaka huni, ndipo pandakabva ndazovaona Gulezi vatoriwo busy vachitotsvakawo huni. Havana kana kumbotaura neni. Tainge tiine vamwe vazukuru vatainge tiinavo. Mukoma ndainge ndichida kuridza mhere, but ndikabva ndaramba ndakanyarara. Vakabva vazonyangarika. Nerimwe zuva zvekare takati tiri mugomo tichitsvaka hwahwa, ndipo apo pandakabva ndazoona bamunini vachitofudza zvavo mombe zvingataurika mukoma. Ndakaramba ndakanyarara, ndokubva ndazoenda kune vamwe chiremba avo vainge vachibva kuMalawi. Ndo vandakabva ndazoudza chikwadi changu chose kuti izvi ndo zvainge zvakaitika. Vakabva vati yainge isimbori kana problem. Chiremba ava mukoma vakabva vachizondibatsira paya, vakabva vazondipa zvimwe zvibhodhoro. Vakandipa zvibhodhoro zvainge zvichikwana kuita 4 zvekuti kana kuri kunzi nomuri kana mukasvika tsika mutanda kana n'anga inoona kana muprofita, iye mukoma ndinozoswera ndatofumurwa, nekuti mabhodhoro awa ndakati ndasvika paguva raamai guru, sezvo vari ivo vandakatanga kuuraya. Then nechikumusoro kwavo uku ndakacherera rimwe bhodhoro, nechekumakumbo kwavo ndikacherera rimwe bhodhoro zvekare. Ndikaita saizvozvo paguva rabamunini. Mukoma Nashe ndizvowo zvandakaita izvi. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna koko avo. Naimiko zvakangoma hazvo vedu way. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Let us try to speak with her in the comment section. Asi zvakangoma hazvo vedu way. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Voita sei nenyaya yakadai so? Unotangira papi chaipo paunoti apa ndipo pandinotangira, ndepapiko paungatangira? Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Akomana zvakangoma hazvo vedu way.
Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Kungoti zita ravo handikwanise kuti ndinge ndichikuudzai zita ravo chete, but dai ndaikwanisa ndaikuudzai zita ravo profeti ava. Kamuprofita kenhema, ndinogara hangu ndichingoseka kana ndikaona mavidheos acho vanhu vachitokarumbidza kamuprofita ikako, vanhu vachiti uyo anoona kuona kweiko mukoma, nekuti inini ndakatobhadharwa zvangu mari, ndakapiwa 1000 US mukoma kuti ndinge ndichiita sekunge ndine shavi renjuzu. Ndokubva ndazotodzidziswa kuti munhu ane shavi renjuzu anoita sei. Mushure mekunge ndaita izvozvo mukoma Nashe, ndipo apo pandakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka kuchechi ndichiita sekunge munhu akagamuchira Jesu. Izvo kwane mukoma, nditoriwo zvangu urere kuma avenues. Mukoma, zvimwe zvacho handingakwanisi kuti ndinge ndichikuudzai pamusoro pavo pastor ava, nekuti ndinokwanisa kuzopinda ma1 kana kutoluza macustomers, because ivo vatori nemacustomers avo avanotondipa mukoma. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kudenga kure singing zvangu hatiripindi denga iri zvekumhanya. Ndiyo confession yangu iyi mukoma Nashe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu ava. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi kudenga kure zvakangooma hazvo vedu we. Ndakambozama kuti ndinge ndichitaura navo, ndinge ndichivanyengerera kuti vatiudze kuti iye muprofita wacho, iye uyo wavari kuti ndiye akavabhadhara so that vange vachizoita sekunge vane shavi remanjuzu, but vakaramba vakati never mukoma, hazviita kuti ndinge ndichikuudzai, but that is my confession. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine nyaya yangu iyo yandiinayo. So mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so. Inini ndinoitirawo weti mumakumbeze, ndiri murume uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. So nekuda kwekuti ndinoitawo weti mumagumbeze mukoma Nashe, ndinoshayawo mukadzi wekuti anokwanisa kuzogara neni, like mukadzi anokwanisa kuti it is okay, we can stay together, but nekufamba kwenguva munhu anozosvika pakuti you know what, I cannot do this anymore. So ndiri pano mukoma, ndiri kutsvakawo munhu wekuti anoti iye anozozvigona. Kana ndichiti ndinoitira weti mumagumbeze, this is a thing of like each and every day mukoma. Zuva roga roga ndinototi makuseni ndichimuka mukoma, ndinotoona kutoti ndinenge ndakatonyorovedza mubhedha unenge wakaita kutota mukoma. So zvandava kuita iko zvino ndezvekuti ndinongotiwo kana ndikamuka paya, kana kuri kunziwo ndinenge ndaona kuti machira acho ava kunhuhwa, ndinobva ndazongomasoka, ndobva ndangozomakandawo pawaya, so that vanhu vange vachizofungidzira kuti ndinenge ndamawacha. Vanhu vazhinji vanotofungidzira kuti ndiri munhu wekuti ndiri smart, too smart, vanotonditi brother smart, but chokwadi ndechekuti mukoma, kuti ndinge ndichingomayanika magumbeze awa hazviiti apa ndiri munhu mukuru ndisina mwana wandinogara naye. Mukoma Nashe, I am struggling a lot. Kunyange zvikanzi bhebi rinenge rauya for a sleep over, ndinotosarudza kuti ndinge ndichitonwa kana madragon, nditongorara usiku hwose ndakangosvinura ndichiona kana mamovie kana kuita naye nyaya mukoma, nekuda kwekuti ndinenge ndichitya kuti ndinozoita weti ndikanyara, handizivewo kuti ndingabatsirikanawo sei. Please help me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa hanzi handizivi kuti ndingabetserekanawo sei. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera.
nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So ininiwo ndakaita mwana nemukadzi webest friend yangu, saka nebest friend yangu mukoma tinogara tichingotaura zvedu. So takabva tachizotaura mukoma nerimwe zuva nyaya idzodzidzi dzemadNA, because tinoti kana tiri kubasa paya tinodownloada ari maaudio tobva tatanga kuteerera tichipusha zvedu basa. Saka kunyange mashow iwawo emadNA tinomateerera as maaudio. Ndipo apo patakatanga kungorwa madiscussions, neniwo ndainge ndatokanganwa kuti pane imwe nguva iyo yandakambodanana nemukadzi wake. So takabva tatotanga kutokurudzirana kuti varume, kana munhu ukawana mari unofanira kuti unge uchimboenda nemukadzi wako kumadNA ungochiona kuti zveshuwa vana ndevako here. Ndakazotovhunduka after ndava kutoona kuti friend yangu yainge yatova serious. Saka iye ari kuti ari kufanira kuti ange achienda kumadNA. Ndoda kubvunzawo kubva kune vedare kuti naimi madNA aya maresults anozobuda pashow yava Mugabe ndeechokwadi here, uye zvekare ndinokwanisa here kuti ndinge ndichitaura navo ndobva ndavapawo yedrink so that vange vachizoburitsa maresults andinenge ndichida inini. Because mukoma, kana kuri kunzi friend yangu zvechokwadi, kana akaenda kumadNA panenge patoshata. Apa ndiye murungu wangu zvekare, saka ndinenge ndatova pama1. Please ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe, kana kuine n'anga yekuti inokwanisa kundibetsera so that maresults awa ange achizobuda achiti 99% kufriend yangu. Ndinokumbirawo kuti akupei manumbers ake ndozotaura naye mukoma, because pakaipa even kana iri kun'anga yekuti inokwanisa kungoita zvinoita kuti friend yangu isazoda kuendako kumadNA. Please ndapota, kana ariko munhu akadaro, I am looking for that person. Vedare ndo message iyo, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi mubvunzo wangu ndewekuti nhai maresults aya ndeechokwadi here kana kuti ndeefake? Zvakangooma hazvo vedu we. Munomboitirei musikanzwa kana muchizotya maconsequences acho? Let us try to speak with him in the comment section.